Sabbath. Sabata rakanaka. We are sorry to say that this is our last presentation in the camp meeting. Tinourombo nekuti ndiyo last presentation yedu mumeeting ino. And it will be given by Elder Parminder. Uye ichapiwa naElder Parminder. Before I hand over to him, I invite you to kneel with me in a word of prayer. Ndisati ndadzosera kwavari, ndichakukokai mese kuti mupfugame neni mumunamato. Dear loving God, Mwari wedu vanotida, we thank you for this opportunity to come before your throne of grace. tinokutendai nemukana uno wekuuya pamberi pechigaro chenyu chemutsa. To invite you to be present among us. Tichikukokai kuti muve pakati pedu. To fellowship with us. Kuti mugowadzana nesu. And to teach us the truth for this time. Nekutidzidzisawo chokwadi chenguva ino. We pray that you would speak through Elder Parminder. Tonamata kuti mutaure kuburikidza naElder Parminder. And that you would help us to learn and grow. Uye kuti mutibetserewo tigodzidza nekukura. We invite your Holy Spirit to take over. Tokokawo mweya wenyu mutsvene kuti ugoita take over. In Jesus' name, amen. Muzita raJesu, amen. Thank you. I hand over to Elder Parminder. Tokutendai, takupa nguva ino kuna Elder Parminder. Can you hear me okay? Welcome back, everybody. Tokuchingamidzai munhu wese. So I had some follow-up questions after our last meeting. Pane mibvunzo yazotevera tapedza chidzidzo chedu chekupedzisira. As you'll recall, we discussed the subject of the Nethinims. Sezvatinorangarira takadhiskasa masubject yemanethinims. There was a question on Panium. Papaine mubvunzo maererano nepanium. Received another question about the vows. Ndakagamuchira mumwe mubvunzo maererano nemavows. So it's a fairly common question which goes like this. Mubvunzo wakajairika unobvunzwa uchidai. Will the vows be changed, modified? Ko mavows achachinjwa here kana kugadziriswa? So the simple answer is yes. Mhinduro iri nyore ndeyekuti hongu. And because this is such a sensitive issue, Uye nekuti inyaya iri sensitive. I've been delaying doing that work until Elder Tess came back to work. Ndanga ndiri kunonoka kuita basa iroro kusvikira Elder Tess vadzokawo kubasa. But even now, we've begun to examine at least a few of the vows. Asi kunyangwe izvezvi takatotangawo kuongorora mamwe emavows acho. So someone's asked a question specifically about two vows. Saka pane akabvunza mubvunzo specifically nemavow maviri. First one is dealing with vow number 2. Ekutanga ivow yechipiri. And vow number 2 says the following. Vow rechipiri rinotaura zvinotevera. Do you believe basically in Jesus? Unotenda here muna Jesu? Do you believe that Jesus is the Son of God? Unotenda here kuti ndiye mwanakomana waMwari? There are 3 bullet points. Pane mabullet points matatu. And it's dealing with the second and third. Zvakare ari kudhila nerechipiri nerechitatu. Second says, have you accepted him? Rechipiri roti wakamugamuchira here? Do you accept the salvation that he offers? Unogamuchira here ruponeso rwaanopa?
His grace, nyasha dzake. and then in the final bullet point, it says, will you invite him into your heart? Bullet point yekupedzisira kuti uchamukoka here mumwoyo mako. Ese anenge achishandisa him So the question is rinoreva about vanhurume. those masculine pronouns. Saka mubvunzo uri kunanga mapronouns iwayo anonanga vanhu varume. So I guess we should all at least understand even if we're not comfortable with the question and why it's being asked. Ndofunga kuti tese tofanira kunge tiri comfortable tichinzwisisa mubvunzo kunyange Because tisiri comfortable tifanira kunge tichinzwisisa mubvunzo we have taught, and when I say we, Elder Tess and I, and there have been several presentations in the public domain that address this issue. Nekuti takambodzidzisa kana chiti takambodzidzisa inini naElder Tess, pane mapresentation akawanda arimo mupublic domain anotaura nezveizvi. Most, if not all, have centered around the member of the Godhead that we normally call the Father. Mazhinji kana asitori ese aitenderera pane memba yeumwari vanowanzonzi Mwari Baba. I think that subject has been examined and discussed fairly thoroughly. Ndofunga kuti subject iyoyo yakaongororwa ikataurwa nezvayo zviri tara. And I expect by now that there's broad consensus that we should stop using a male pronoun and the word father for that member of the Godhead. Ende ndotarisirawo kuti by now tofanira kumira kushandisa male pronoun patinenge tichitaura nezvaMwari Baba. When it comes to the work of Jesus, Patinouya kubasa raJesu, as you all know, sezvatinoziva tese, if you've kept up with the earlier studies of this movement, kana taifambirana nemastudies aimboitwa kare mumovement muno, or if you've got a background in studying Jones and Wagner's material, kana kuti kana tiine background mukudzidza zvidzidzo zvaJones naWagner, then you know that the humanity of Jesus, in the words of Ellen White, paraphrased, then tinoziva kuti umunhu hwaJesu mumazwi aEllen White zvichiitwa paraphraswa means everything to us. zvinoreva zvose kwatiri. There are so many aspects about Christ's humanity that are central to the plan of salvation. Pane maaspects akawanda eumunhu hwaJesu ari central pakuponeseka kwemunhu. And one that comes to my mind immediately Imwe inouya mupfungwa mangu chiripori podyo is taken from the book Christ Object Lessons. inotorwa kubva mubhuku Christ Object Lessons. And I think it's the introductory chapters to that book. Ndofunga kuti machapter eintroduction kubhuku irori. And that study Uye chidzidzo examines the theology ichocho chinoongorora theology of the parabolic nature of Christ's advent. yeparable renature yekuuya kwaJesu. And the necessity of that from a parabolic modeling perspective. Uye kukosha kwazvo tichizvinzwisisa nemodel yemaparables. We all know, I hope, Tese tinoziva, tinovimba, that for juxtapositioning or parable methodologies to work properly, kuti pajuxtaposition kana kuti parable methodology kuti ishande zvakanaka, what do you need to do? chii chatinofanirwa kuita? So that's the question. Mubvunzo That's it. What do you, kuvanhu how do you vari muno. get juxtapositioning and parabolic methodologies to work? What's the premise that it's built upon? Kuti juxtaposition ishande tinoishandisa sei? Premise yayakavakirwa ndeipi?
Anyone? Pana ane anyone pfungwa else? here? Speak louder. Bringing things together or compare them. A little bit more. Someone said bringing things together. Yes, but there's a little bit more to that. Umwe munhu ati kuunza zvinhu pamwe chete asi ndoda zvimwe zvakawanda kupfuura izvozvi. What's it? Melania? Yes, I meant Melania. bringing things together, then you compare and contrast them. Okay, so the point is that you have to force things together. Pfungwa ndeyekuti unofanira kumanikidzira zvinhu pamwe chete That don't belong together. zvisina ukama. Is that what you're going to say or something more? Okay, so in our group, we're all in agreement now that juxtaposition or parabolic teaching is bringing things together, close together, that don't naturally fit. Muboka redu tatenderana kuti juxtaposition kuunza zvinhu uchizvimanikidzira zvisina ukama zviri natural. So when you think where Jesus, we'll say, used to live, Patinofunga nekwaimbogarwa naJesu and what the rules of parable methodology teach you, uye kuti marules eparable methodology kuti anotidzidzisa chii. when you have heard people claiming to use parables, Patinonzwa vanhu vaneclaima kuti tinoshandisa maparable, what mistake do they use or make? Sorry, what mistake did they make? I'm going to say all the time. imisteki ipi yavanogara vachiita nguva dziri dzose? Anyone? Pana nekufunga here? No, something specific. So what they do, Saka zvavanoita if we want to understand something, kana uchida kunzwisisa chimwe chinhu you have to use a parable to do that. We all agree. unofanira kushandisa parable kuzviita, tese tinotenderana nazvo. And what is it that we actually want to understand? Chii chatoda kuti tinzwisise isusu? What's the point of the exercise? Point yeexercise yacho yese imbori ipi? To understand what? Kuti tinzwisise chii? We want to understand the spiritual. Toda kunzwisisa zviri spiritual. And what's the mistake that people make? Ko mistake inoitwa nevanhu ndeipi? So the mistake that people make Mistake inoitwa nevanhu is that they take a spiritual model and juxtapose that with a literal model. vanotora model iri spiritual vobva vaimanikidzira vachijuxtaposa neiri literal, Thinking that they can come to an understanding of what we would just call the spiritual. vachifunga kuti vachanzwisisa izvo zvatiri kudaidza kuti spiritual. And Ellen White, in her own inimitable style, Ellen White nenzira yake in that book, Christ Object Lessons, mubhuku rake Christ Object Lessons shows you that you can't do that. anokuratidza kuti haukwanisi kuita izvozvo. So we want to understand, Simba, what's going on in heaven. Saka Simba, toda kunzwisisa chii chiri kuitika kudenga. How do we do that? Tinozviita sei? How does God explain that to us? What will God have to do? Mwari anozvitsanangura sei kwatiri izvozvo? Anenge achifanira kuita sei? We need to understand the natural things first. If we need to Kunzwisisa understand the zviri natural natural things first. first, Kana tichida kunzwisisa zvinhu zviri natural first, how's that going to work? What does God have to do? zvichashanda sei? Mwari anofanira kuita sei? I think God is going to use the things that we are familiar with. So God's going to use the things that we're familiar with, Mwari achashandisa zvinhu zvatinoziva, zvatine ruzivo nazvo. I'm going to stop you there. Ndichakumisa Because- ipapo We're going down the path
I don't think we're going to get to the answer I want. nekuti handifungi kuti tikuenda munzira yandichaona ansa yandiri kuda. Anyone else? Pane umwe zvakare. Give you something natural. So God has to, what did you say? Get something. God has to take something and that's not, I'm going to say there where you are, and bring it down close to the thing. Mwari anounza chinhu chisiri pauri iwewe obva achiswededza padhuze nechinhu chacho. And what's that thing that God's going to transfer or move? Chinhu chichatransferwa kana chichamuvhwa naMwari chacho chii? If you don't know, that's fine. I don't know. Kana usingazivi, Jesus. it's okay. Jesu. So if you want to understand the plan of salvation, which is a heavenly spiritual thing, Kana uda kunzwisisa plan of salvation, chinova icho ndicho chinhu chiri heavenly kana chiri spiritual, chekudenga. Jesus has to come to earth to explain it. Jesu anofanira kutodzika pasi kuti azochitsanangura. And this is the problem with vow number 2. Ndo dambudziko nevhau rechipiri. Because part of this issue, this problem, Nekuti imwe yedambudziko iri is that the God in heaven, kuti Mwari vari kudenga, when that God comes down to earth, Mwari iyeye paanodzika kuno kupasi, that God has to do what? Mwari Or iyeye become what? Mwari iyeye anofanira kuita sei kana kuve chii? Has to become a human. Anofanira kuve munhu. And without getting into complexity, the choice they're going to have Tisingazopindi mumacomplex esarudzo yavanozoita. is to become a man or a woman. Sarudzo yacho pakati pekuve mudzimai kana murume. Simply put, without making any complex arguments about that. Tichingozvisa munzira iri nyore, tisingaiti maarguments ari complex nezvazvo. All of our theology is built on the premise that God has to become human. Theology yedu yese yakavakwa papremise yekuti Mwari vanofanira kutoita munhu. And without getting technical about the terminology and being gender neutral or gender inclusive, Usingazodziki neterminology yekuve gender inclusive kana gender neutral. gender neutral or gender inclusive, Gender neutral kana gender inclusive. when God does that work, God will have to become a man or a woman. Mwari paanoita basa iri, Mwari anofanira kuve either murume kana Without getting mukadzi. into the mind of God Tisingapindi mupfungwa dzaMwari and how the plan of salvation has played out, uye kuti zano reruponeso raka play out. it seems to me 2,000 years ago, there's not much choice. Kwandiri zvinoita sekunge makore 2000 apfuura pasina choice yakanyanya. So God, I'm going to use the phrase, has to come as a man, not a woman. Saka Mwari aitofanira kuuya, ndichashandisa vara iro, kufanira kuuya semurume kwete mukadzi. If we don't like the idea that God had to, we all agree that God did. Kana tisingadi fungo yekuti aitofanirwa, tese tinotenderana kuti akauya ari murume. And so the question is, if we deny Jesus's, if we want to call it Jesus's gender, because he had a job role, or Jesus's secondary sex characteristics, or his sexuality, however we want to phrase it, Kana tichida Jesus kuramba, came as a man. saka kana tichida kuramba gender yaJesu kana kuti sexual secondary sexual orientation yake kana zvimwe zvese izvi, hatingarambi kuti akauya ari munhurume nekuti aiva neroho yaaiva nayo. And I'm not sure whether we can deny that. Handizivi kuti izvi zvinogona kurambika here. So until
someone gets some understanding on this, I'm not sure how vow number 2 will change. kusvikira mumwe munhu aane kumwe kunzwisisa handizivi kuti vhau number 2 ingachinja sei. I don't see this the same as calling God he or God the Father. handizvioni kunge zvakafanana nekuti Mwari he kana kuti Mwari baba. So I don't know if anybody's got a thought or a comment to this question. Handizivi kana paine ane pfungwa kana comment pamubvunzo iwoyo. No one? Hapana. Okay. So the next question was vow number 20. Mubvunzo unotevera vhau number 20. And what is vow number 20? Vhau number 20 ndeyechii? Oh, no one knows in our group. Boka medu hapana anoziva. The British failed. VekuBritain They vafoira. they don't want to speak. Havana zvenyuimi vari kuda Someone havasi shout kuda out, what is kutaura. number 20? Kana ada kudaidzira here kuti vhau 20 ichi nderipi? The cities, leaving the cities. It's one of the reform vows. Macities kusiya. So the question maguta. is Mubvunzo it still ndokuti possible to leave the cities? That's the question. Does the vow 20 need changing because we can't leave the cities now? zvichiri kugoneka here kuti tibude mumaguta? Vhau 20 rinoda here kuchinja nekuti zvota sekunge hatichagoni kubuda mumaguta izvezvi. So I've got another question Pane mumwe mubvunzo zvakare from someone else. wabvawo kune mumwe munhu. It doesn't deal with vow 20, Haudhili nevhau 20 but it says, can we buy a house in the city? asi unoti tinogona here kutenga imba muguta. So you've got two people in the movement. One wants to leave and one wants to either go or stay. Saka kune vanhu vaviri mumovement, umwe ada kusiya umwe arida kuenda kana kugara. I just found that interesting. Ndangoonawo zviri interesting. So thankfully, Saka tinotenda I think the vow as it's currently written meets the needs of both of those people. kuti vhau semunyorerwa rakaitwa izvezvi Meets the needs. It fulfills their... rinomita maneeds evaviri ava. I'm going to paraphrase vow 20. Ndichaparaphrasa vhau 20. It basically says, if you're able to, Rinotaura leave the richiti city. kana iwe uchikwanisa siya buda muguta. And though it doesn't say explicitly, Nyangwe risingazvitauri ripachena, I think there's an implied statement here ndofunga kuti pane statement iri implied panapa that if you do leave the city, kuti iwe ukabuda muguta don't choose to go to some silly place. usazosarudzawo kuenda kune nzvimbo iri sili. And we could all argue or discuss what silly means. Tinogona tese kuitirana nharo kuti sili zvinorevei. But Ellen White in the 19th century, Asi Ellen White mu 19th century, when she talks about country living, paanotaura nezvekugara says we shouldn't go back to the country. 17th century. Anoti aiwa musadzokera ku17th century. We should use we should buy washing machines and electrical blenders and things. Ngatitengei mishina yekuwacha hembe, mablender edu nezvinhu zvinoshandisa magetsi zvakadaro daro. Whatever they had then. Zvinhu zvavaiva nazvo mazuva iwayo. So she's not about leaving technology behind and going into the wilderness and living Saka haasi kuti siyai technology kumashure in a silly way. munogara wilderness mumasango nenzira isina kunyatsokujeka. So the question is it possible to leave the cities? It's still possible, but it's very difficult in most places, I think now. Mubvunzo ndokuti zviri possible here kubuda mumaguta. Zviri possible asi ndofunga kuti zvinhu izvi zvaakunetsa munzvimbo dzakawanda.
The vow doesn't condemn anybody who lives in the city. Vow harituki munhu anogara muguta. And the person who asked, is it wise to buy a house in the city? Avunza ati zvakangwara here kutenga imba muguta. Whether you agree or disagree, Whether munotenderana nazvo here kana kuti hamutenderani nazvo. I don't mean about what I'm about to say, but the whole philosophy of buying property. Handirevi zvandakuda kunotaura, asi ndokungotaura nyaya yese yekutenga maproperties. If you're trying to invest in something, I think it's reasonable to buy a house in the city as an investment. Kana uri kuzama kuinvesta mune chimwe chinhu, ndofunga kuti zviri wise kutenga imba mumaguta. I only say that because I wasn't clear about why the person would want to buy a house in the city. Ndangodaro nekuti handasiri clear kuti munhu uyu anodirei kutenga imba muguta. There are three issues. Saka pane maishu matatu. City living, kugara muguta, buying a property, kutenga property, and investing. uye kuinvesta. And each one has its unique characteristics and are separate and distinct. Imwe neimwe ine my unique characteristics atori separate ari distinct. But I think the vow allows each of us latitude, license to live reasonable lives. Asi ndofunga kuti vow rinotitendera latitude kuti tirarame I don't upenyu think it's a sin to reasonable. do investment, and I don't think it's wrong to buy a property. Handifungi kuti chitema kuita mainvestment kana kuti chitema kutenga property. Is it good to leave the cities and go to a rural area? It's definitely good. Zvakanaka here kusiya maguta toenda kumamisha? Hongu zvakanaka. Is it possible? Yes, but it's very difficult. Zvinogoneka here? Hongu, asi zvakaoma chaizvo. And do you have to? No. Tinofanirwa here? Kwete. Anybody have any thoughts or questions? Pane ane pfungwa here kana mibvunzo? Is that person, that might be one of my business jobs, are you saying it's okay to live in the house that you invest in the city? So, just to clarify, Ndingoda kungojekesa. investments are businesses that, in this context, that you don't live in. You buy it to make money. Mucontext yedu mainvestments inzvimbo yauri kungotenga kuti uite mari, haune usingagari hako mairi. That's how I was defining investment. Ndo kudefina kwandanchiita investment. I don't think it's wrong to buy a property as opposed to renting. Handifungi kuti zvakashata kutenga property as opposed kumunhu ari kurenta. And the vow as it's written, which I am reasonably comfortable with, doesn't stop people living or choosing to live in the city if that suits them. Vow semunyorero warakaita harirambidzi vanhu kugara mumaguta sezvinoenderana nesituation dzavo. That was your question? Ndowanga uri mubvunzo wako. Anyone else? Pane umwe zvakare here? Okay, so I don't know if we're all in agreement, but we're all good on it. Handizii kana tese tikutenderana asi tofunga taright panyaya. So a while ago, I made a statement in a presentation Nguva yakapfuura ndakambotaura mune imwe presentation that said some of us have fallen off the narrow path into the wicked world below. kwaiti vamwe vedu vakadonhera kubva panarrow path vachidonhera wicked world iri pasi. And we don't know it. Ndikati hatisi I kuzviziva. don't think I said much more than that, Handifungi kuti ndakazotaura zvizhinji kupfuura izvozvo, except to perhaps say it's the Laodicean condition. pane maybe kungoti icondition yeLaodicea. So someone's asked a question on that Saka in three parts. pane avhunza mubvunzo pamusoro pazvo nemaparts matatu.
Okay, so everybody understands the narrow path vision. Saka munhu wese anonzwisisa vision yenarrow path. We understand that it's directed high above the world and there's the wicked world below. Tinoziva kuti inenge yakavakirwa kumusoro-soro kupfuura panyika ende pane vakaipa And vari if for any pasi. reason you fall back from the moving light, Nechikonzero chipi zvacho ukadonha kumashure kubva pane light riri kufamba, which is the light of the midnight cry. rinova iro chiedza che-midnight cry. By the way, that light, I don't know if people remember the parable, the model. How does that light work? Handizivi kana vanhu What's it doing? Where is it? kana vanhu vacharangarira parable model yacho. Light riya basa raro nderei, riri kudii, riri kufamba here? Coming from heaven. So it's from 2018, from the midnight cry and shine light. Don't want the year. Handisi kuda gore. The light is what? Light chiedza chacho chii? What message? Because What message? Imessage ipi? midnight cry. So the light is the midnight cry, message midnight cry. Saka chiedza imessage ye-midnight cry. And where is it? Iri kupi? I was just asking her. So it's traveling. Chiri kufamba? No, it's just shine. Where? You don't know where it is. Hauzivi pachiri. You don't know? Hauzivi. No. Okay, just want to. Okay, so you were saying? You agree it's the midnight cry. Unotenderana And where kuti is it? midnight cry chiri papi? So Melania says it's the light of the midnight cry and it's behind the people, yeah? Melania ati You look worried. chiedza che-midnight cry chiri kumashure kwedu. Did I say your name wrong? Okay. Okay, so it's behind them. Chiri kumashure kwavo. And how does it work? Chinoshanda sei? Shines our path where we are going. Chinopenya panzira yedu So I'll kwatiri just kuenda. try and draw. We're on a path Saka ndichangozama kutara zviri kutaurwa. Tiri and panzira. there's a light that comes from the midnight cry. Poita chiedza chinobva ku-midnight cry. And show me what the light's doing or where it is. Ndiudzivi kuti chiedza chiri kudii kana chiri papi. Chinopenya So it's like that. panzira yatiri kufamba. Saka chakadai here. Okay, so I just put the end. Saka So the ndanyora light kuti is all along the path. medzisiro. Saka chiedza chiri panzira yacho So Melanie yese. says yes, the light's all Saka along the Melania path. ati hongu. Saka chiri kupenya panzira yese. So if it's all along the path, Saka kana chiri can you be in panzira darkness yese, anywhere? unogona kunge uri pane rima here munzira iyi. So you said no, Saka wati kwete. which means you can't fall off the path. Zvoreva kuti haugoni kudonhera kubva panzira iyoyo. Okay, so now I didn't hear what you said. You've got to speak loud and go ahead. Keep your eyes open. Ukaramba Okay, so wakavhura Melania maziso says ako. these people have shut their eyes. Saka Melania ati vanhu havatsunzinya maziso avo. I'm pretty sure it doesn't say that in the story. Ndoziva kuti munyaya iyi hazvitauri izvo, haitauri chidaro. So Melania says that she made that bit up. Saka Melania ati agadzira izvozvo. Okay, so there's something wrong with that model. Saka pane chakaipa nemodel iyoyo. Courtney. Courtney. It was referenced earlier that the light is actually moving forward and illuminating our path. And if you stagnant or stationary, that's when you lose sight of the road and you fall into the world. So this picture's wrong. So the light is here. Saka Courtney ari kuti chiedza chiri apo. It's shining from behind, so not directly above. Oh, not on top.
So it is from behind, ari kuti chiri nechekumashure. and it swivels and it moves forward. Achiti chinofamba chichienda kumberi. That's made it permanent in that spot, moving forward. Hachina kunzi dzi It's actually moving. So it's not passport behind you, it's with you. saka uri kuti chiri kufamba hachisi kumashure kwako, chinewe. Chinesu asi chiri Okay, so kupenya kubva kumashure chichienda kumberi. If I had to have come through it from and then pushing you forward, illuminating your path. So Courtney is saying that this light pushira kumberi. moves. Saka Courtney ari It's kuti not stationary. chiedza ichi chinotofamba, hachina kudzikwa papoint iyo chakamira. So he got that idea, or he said someone referenced it, which was Elder Manjit. Is what are you saying, Elder Awana Manjit? pfungwa iyoyo. Elder Manjit muri kuti This is wrong, or you want to have this like moving? Yeah, it like swivels. I'm not sure of the detail. I always thought that the light moves forward. ndaingofunga kuti chiedza chinofamba mberi, People follow. handizozivi There's madetails. also another reference, right? Asi pane imwe reference zvakare Also shines a light. yekuti Jesu anopenyesawo chiedza. But Saka I une always saw the chiedza light from behind, kumaenzi not ese, static, but but moving. And you've got to chekumashure move it. ndaifunga kuti chinofambawo chiedza. Okay, so the summary of all of this is Zvisina we kungomira. really are not sure how this parable Saka even works. tichida kungopendera tiri kungoti hatinyatsoziva kuti parable rinoshanda sei. So people aren't sure. Saka vanhu havasi kunyatsokuziva. Sorry, what did my translator say? I'm sorry. So people here are not sure if the light is there and it just moves with the people. Vanhu havazivi kuti chiedza chingori apa here kana kuti chinofamba chichienda nevanhu. They're not sure if the light actually moves. Havanyatsoziva kuti chiedza chacho chinotofambawo here kana kuti. And so if it moves, someone's saying there's a big difference between if it's here shining on them or if it's above them, because I don't see much difference between the two. Mumwe munhu ati pane musiyano wekuti chine chiri pamusoro kana kuti chiri nechepamashure. Handioni musiyano wakanyanya kusiyana ipapo. Because to say that it says it's behind them, Nekuti kuti chiri kumashure kwavo, I think people are using prophetic license to say it's always just behind your back. ndingo vanhu vari kushandisa prophetic license kuti chinongoramba wakachifuratira chiri kumashure kwako. And then someone says there's another light, Pane hazoti kune chimwe zvakare chiedza which Jesus has. icho Jesu ainacho. And I think someone says that Jesus is here, Ndofunga kuti Jesu ati munhu ati Jesu ari I guess, kupedzisira shining another light on them. achivheneka chimwe chiedza kwavari. So I've just had my 2 pennies worth. I thought Jesus was actually in the group. Ndichiedzawo with them. 2 cents dzangu ndaifunga kuti Jesu atoriwo navo But I could be achitofambawo wrong. pakati pavo achifamba navo, asi togona kunge ndiri wrong. Okay, so to the questioner, Pane avhunza, part of the problem about answering this question rimwe redambudziko rekupindura mubvunzo uyu is that as a group, nderekuti seboka we have failed tatadza because we don't understand nekuti hatinzwisisi how a person actually falls into the world. munhu anodonha sei kudonhera munyika. Because the questioner legitimately wants to know, Nekuti ari kuvhunza How ari does kuda that happen? kutoziva kuti zvinofamba sei, zvinoitika sei. literally. Literally zvinoitika So sei. if you want to know how it works literally, you need to know how it works parabolically. Kana uda kuziva kuti zvinoitika sei muliteral life yedu, unofanira kuziva kuti zvinoshanda sei maparabhora acho. And one thing we're all agreed on Chinhu chimwe chete chatinotenderana tese pano is the way you fall off the path kuti nzira yaunodonha nayo kubva panzira is because you don't remain in the light. nyaya yekuti haurambi uri muchiedza.
So you come into darkness, and that's saka you lose your way and then you fall. unopinda mudima wobva warasika nzira yako wobva wadonha. I've got people in my group looking worried, and I'm not sure what we're worried about. Vanhu vari mugurupu rino iri vari kuratidzika kushungurudzika asi handizi kuti vari kushungurudzikei. Have I said something wrong or funny? Or Ndataura chinhu chinosetsa here kana chisiri icho? I was asking, so what is the conclusion now? okay, so the question is, what's the conclusion? Ndanga ndichifunza kuti munhu ari kubvunza kuti conclusion yacho And chii? for me, Kwandiri I can't answer this question properly, handigoni kupindura mubvunzo uyu zviri proper, which means I can't answer the question zvoreva kuti handigoni kupindura mubvunzo uyu because we don't know how a person gets into darkness literally. nekuti hatizivi kuti munhu anopinda mudima zviri literal sei. Literally means in that story. Kana ndichiti zviri literal ndikureva munyaya iyoyo. So if we, as a, I'm going to say as a movement, Saka as a group, don't understand kana the isu mechanism of that seboka, light, ndishati semovement kana seboka, kana tisinganzwisisi mechanism yechiedza ichi, we don't know how a person gets into darkness. hatizivi kuti ko munhu anopinda sei mudima. We know that the person falls behind in some shape or form. Tinoziva kuti munhu uyu anorasikira kumashure neimwe nzira kana nenzira yakasiyana siyana. But I don't think we can give a definitive answer to it until someone does a good study on this to show how that light operates. Asi handifungi kuti tinogona kutopa answer iri definite kusvikira munhu aita study iri definite yekuti zvinonyatsokufamba sei. If you tie it in with the narrow ways, when you look through the full explanation, but you see that when the road was getting narrower, people were refusing to give up there. You know how they had to give up their horses and their luggage and stuff like that. And then that's at that point when they refused to give up something, let something go, then they would fall away. So Someone has said, Umwe munhu kuno ari kuti if we don't understand this parable, hatisinganzwisisi parable iyi, let's go to another one. handei kune imwe. What's the problem with that, Magda? Dambudziko nazvo nderipi Magda? No problem then. Hapana Good dambudziko. strategy. If you don't know what the problem is. Kana usingazivi dambudziko racho. Curtis? Curtis, You have to be able to use that first witness to answer what's happening in that story. You can't use something else to explain that. unofana kugona kushandisa So, first witness kuanswer Someone has said the story problem iyi. with using that idea, which Mm. sounds good, Munhu ati dambudziko kushandisa idea yambotaurwa inoita kunge yakanaka, is dangerous, zviri dangerous if not wrong, kana zvistori zviri wrong zvachose, because using something to explain something that you don't know nekuti kushandisa doesn't chinhu guarantee you the correct answer. kutsanangura chinhu chausingazivi hazvikupi answer iri correct. And the safe way to approach things Nzira iri safe yekuaprocha zvinhu is to understand your particular model or your story properly before moving on. kunzwisisa model yako kana nyaya yako zviri proper usati wafambira mberi. What mistake did FFA do continually? It became habitual. Mistake yakaitwa newe-FFA ndeipi yavakaramba vachiita chakatozova chijairira? They broke a cardinal rule. Vakatyora mutemo uri cardinal. How many models have we got here? Mamodels mangani kwatiinawo pano? 2. So Tine the maviri. number 2, what model is that? Saka number 2 imodel ipi? On the testimony of 2, a thing is established. Muzvapupu zviviri chinhu
And what they would do is establishwa. have half-baked ideas of one testimony, Ivo vaiva ne-half-baked ma-ideas etestimony yechinhu chimwe chete. then try to defend it with another testimony. Voda kuzvidefenda vachishandisa imwe testimony. And two halves don't make two, they just make a mess. Mahafu maviri haagadziri zvinhu zviviri, anongogadzira. It's critical to Mess. follow the rules because otherwise we get into huge problems. Zvakakosha kuteedzera mutemo, otherwise tinopinda mumatambudziko akakura. Elder Magic? Elder In the Manjit. context of the two parables, though, the outcome is the same. When you refuse to move forward, you fall away into the world. And in this particular parable, when you go into darkness, you fall into the world. So it's not like taking two completely different parables and related. They're actually related stories. So Elder Magic has said, Elder because Manjit the vakuti conclusion is the same, you fall into the world below, nekuti they're mugumo related wacho stories. wakafanana, unodonhera muwicked world, saka nyaya idzi dzine ukama. So it's safe to do what he suggested. Zviri safe kuita zvavasuggesta here? Is that a reasonable representation? What's the problem with that, Curtis, you just said? Dambudziko nderei, Curtis, I wati? said you might think that, well, one problem is that you might think that they're giving the same conclusions. So Curtis says you might think they're giving the same conclusion. I want to Curtis ati suggest unogona kufunga kuti vari kupa conclusion yakafanana. Ini ndoda kusuggesta you might have a different end point, unogona kunge uine magumo pamapoints akasiyana, but what's every story telling you? asi nyaya dzese dziri kutiudza chii? In inspiration in the Bible, every story tells you what? Mubhaibheri, muinspiration, nyaya dzese dziri kutiudza nezvechii? Not parable. Kwete parable. We'll go with how to be saved. They're all stories Tinofanira about what? kuponeseka. Dzese inyaya dzei. Salvation. The God. Ruponeso. How do you know who the true God is? Unoziva sei kuti Mwari wazvokwadi ndeupi? Because all the stories of the past point Nekuti to what? nyaya dzese dzekumashure dzinonongedza chii? Not just any future, one future, the end. Kwete future nje. Future imwe chete iri kumagumo. So every story will take you to the same place, Saka nyaya dzese dzinotitora kutiisa panzvimbo imwe chete, which would infer that Adventism has to get their version of prophecy correct, and they've got it all wrong using that same methodology. zvoreva kuti Adventism inofanira kugadzirisa nzwisiso yayo yeprofesi, asi vakazvitadza because vakazviita zvisiri correct zvese. They do like a patchwork quilt. They take bits and pieces everywhere and try to get a story at the end of the world, and it doesn't work. Vanotanga vari kuruka gumbeze riya rekubatanidza tumicheka twakasiyana, quilt, vachitora mapechi emastori pano neapo vachibatanidza, asi hazvizoshandi mumagumo azvo. Okay, so to the questioner, Saka I kune apologize, abvunza. but we've failed. Ndine urombo kuti hakunotatadza. I can blame these people, not me. Ndinongopomera mhosva kuvanhu ava, kwete kwandiri. She asked, the person asked a specific question: is it a decision that we make? Abvunza ati isarudzo yatinoita here isusu? Everyone says yes there. Yeah, we can all say it's a decision that you made. Munhu wese kuno ati hongu. Tese togona kuti yes, isarudzo yatinoita. Next question: will we Ndinzo ever notevera. realize it before it's too late? Tinozombozvirealiza here before yato too late? So someone says you're going to die, you're not going to realize it. Umwe munhu ati uchatongofa hongu, hauzombozvioni. Sometimes you might realize in time, and sometimes you might not.
umwe akati dzimwe nguva unogona kurealiza pachine nguva dzimwe nguva haugoni kuzvourealiza. Why do you say they might not realize it? Sei In ivo time. vati vanogona kusazviona nenguva ichiripo? So the alternative is they realise that before it's too late and then stay on the path. Is that the alternative? I saw it as they're in darkness. They have no Ndaona light, sekunge vari they murima don't realise what they're doing and they just wander off and fall off. havaoni Have no zvavanenge light, so they vachiita can't see saka that they're wrong. vanotongodonha. So Catherine has said, Saka Catherine once they vari get kuti into the darkness, kana vapinda murima, by that stage, it's too late. panguva iyoyo zvatopera. And Mercy and Simba said, Mercy naSimba vabva vati, and Mercy, Mercy sometimes it's not too late. ati dzimwe nguva haune usati wanonoka. 1 second. Start again. Ndigona kutangidza. Dzimwe nguva unoziva, dzimwe nguva hauzivi kuti wadonha. So let me ask Mercy a specific question. Regai Are ndibvunze you Mercy mubvunzo in uri specific. darkness? Iwewe uri in this murima story? here munyaya iyi? Not you, I'm in the Kwete story. It's the iwewe, person in darkness. But munhu ari mustori iyi, munhu anenge ari murima here? Yes or no? Hongu kana kwete? They're not in darkness. Havazi murima. If you're not in darkness, there's no possibility of falling into the wicked world. Kana usiri murima hapana possibility yekudonhera munyika yakaipisisa kwazvo. You've got to wait till my translator finishes. Start again. When you're walking in the light, We're not talking about the whole question is, I said there are Mubvunzo people in the ndewe movement kuti ndati who have fallen into the wicked world below, and I say they don't know it. So the questioner asks some things before they fell. They didn't explicitly state the steps. ndatini pane munhu adonhera muwicked world asina kuzviona, saka munhu abvunza ati usati wadonha unogona kuona here maspecific steps. We all know somehow or another, before you fall, tese toziva kuti neimwe nzira kana ipi usati wadonha you've come out of the light. unenge wabuda muchiedza. So that's the question. That's the scenario. Saka ndo picture iripo. So the person is not in the light. Saka munhu uyu haazi muchiedza. If you're not in the light, is there any possibility for you? Kana usiri muchiedza pane possibility kwauri here? Now, you're not in the light anymore. Now, is there any hope for you? That's the question. Unenge usiri muchiedza. Saka pane pachine hope here kwauri, ndo mubvunzo wacho. Okay, so Mercy agrees now with Catherine. Saka Mercy akutenderana na Catherine. Simba? Simba? I think it all depends on the decision that he or she is going to make. Ndofunga kuti zvinobva So Simba says it depends on the decision. Simba ati zvinobva nesarudzo ichaitwa nemunhu iyeye. So the decision was to stop walking in the light. Sarudzo yairi yekumira kufamba muchiedza. You can stop walking in the light, but I think later on there are chances that someone might realize that I'm no longer walking in the light, then he or she can come back. So Simba says, you stop walking in the light, Unenge wamira kufamba then muchiedza. you realize you're not in the light and you Unoti, run forward handisisiri and catch muchiedza. up. Wobva wamhanya, wobva wabatana nechiedza. I'll repeat in a second. You can't run forward as such, but you'll be like going back from where you left. There's no light behind you. Haugoni kumhanya forward as The such, light has but moved unodzokera forward. kwawafu. You've stepped back. Tabva vati hakuna light So if kumashure that is the kwako. case, Light iri kuenda there's kumberi. nothing you can do. Iwewe hausi ku We all Ndiwa agreed that the light fambira moves step. forward
kumashure. And you have to keep up with that light. Tese tinotenderana kuti light rinofambira mberi. The light Unofanira doesn't go at your pace. unofanira kuramba The light uchifambidzana goes at its nelight. own pace, and you Light have to keep up harifambi with it. nestep yako. Agree with that? Rinofambawo So if you nestep yaro stop, rega, saka unofanira the light's not kukipa going to apa. wait for you. Saka ukamira chiedza hachisi kuzombokumirira. Okay. So the summary of all of that is Saka summary yezvese izvi ndeyekuti the people are suggesting here that Vanhu once you're in the varikuti, darkness, it's too kana late. watowo murima zvatononoka. Unless somebody helps you. Unless someone who's already in darkness helps you. When someone pulls their hand up and drags you. Kunze kwekuti mumwe munhu akatora ruoko rwako kukakata. Holds you, I don't know. Okay, so it's not looking good, the summary. Ya summary yacho haisi kuratidza. And Elder Manjit's read the story now, Elder Manjit vanenge vaverenga nyaya yacho izvezvi and he's going to correct us. vachatigadzirisa manje. So Elder Manjit's read the story, and he's going to give us the good picture now, the correct one. Vachatipa good picture izvinezvi. You're right, Jesus is just Give us the bullet points. Tipei so mabullet with our points. power, the light moves forward, the light shines on the path. Everybody agrees the light moves forward. Vanhu vari As soon as pamupath, as soon as light inofambira pamberi. If you stop, Ukamira, you go into darkness because the light's gone ahead of you. The light stops shining behind you. if you stop, the light is moving forward, and you're now in darkness. ukamira, chiedza chinofambira mberi, iwo waamurima. But also, Jesus is in front of us, and what he does when we get discouraged, he shines a light, and so you willfully have to reject that light to be in darkness. So we agree that there's a second light, Saka tikutenda kuti pane chiedza chechipiri, which is the light that Jesus holds, chinova Hold, chiedza who's chine walking in front of chakabatwa us. naJesu achifamba pamberi pedu. Any other points, Elder Manjit? Pane imwe Sorry, point Lily. here, Elder Manjit. Okay, so I want to summarize now Ndoda kupendera izvezvi without proving this, because I'm not going to go word by word. tisina kuzviprova nekuti handisi kuzomboenda word by word. So I'm going to suggest the following. Ndichasuggesta zvinotevera. 1, waymarks don't move. Chekutanga, mawaymarks haafambi. And if this is the light of the midnight cry, it has to remain stationary. Kana ichiri chiedza che-midnight cry, chinofanira kuramba chiri panzvimbo imweyo. So it's fixed here, Saka chakadzikwa panapa, and somehow or another, the actual light is a narrow beam that moves forward. neimwe nzira kana neimwe chiedza light beam ndiro Is that rinofambira enough? mberi. Zvakakwana here izvi? You saying yes? Nekuti hongu, It's not enough, aiwa hazvina kukwana. because you need something else. Nekuti unonidha chimwe chinhu. What will happen if you just had that light on its own? Chii chinoitika dei wanga ungori nechiedza ichi chiri chega. You would become, Unove, you said the word, mambotaura izwi racho, you become discouraged. unokuunika. So now you need another light, Saka unonidha chimwe chiedza. and that one is definitely shining in front of you, Ichi chinenge down. chakupenya chiri pamberi pako chichidzika kwauri. And that's the light that Jesus is holding or has somehow. Ndo chiedza chine chakabatwa naJesu kana kuti chaainacho And is that light moving? chiedza ichi chiri kufamba here? So this light moves, Kana chiedza ichi and this light chifamba, remains stationary. ichi choramba chakamira. And it's the combination of the two lights that keeps you Musanganiswa safe. wezviedza zviviri izvi ndiwo unokuchengetedza uri safe. So if that's a fixed point in time, Kana which I'm saying it is, iyi iri nguva iri fixed point munguva, ini ndiri kutoti iri fixed. because it's the midnight cry and that doesn't change. Nekuti
i-midnight cry and haichinji, doesn't move, inofamba here. what does this represent? Ichi chinomirira chii? This light that moves. Chiedza chinofamba. Okay? A progressive light or a progressive unfolding of truth. Zvinomirira kuvhurika kwechiedza kuri progressive. Will you agree, Nema, or disagree? Okay, so we agree it's a progressive revelation of light. You need both. Kuzaruka kwechiedza kunenge kuchifambira mberi ende tinonida zvese. So we've redeemed ourselves. Saka tazvidzikinura. Is it a decision we make to stay still? Isarudzo here yatinoita kuramba takamira. Yes, because you can't use what excuse? Hongu nekuti hatigoni kushandisa excuse ipi. We can't use no light, you said. Someone held you back. You can't blame someone else for you stopping. Anyone else? You can't blame your experience. Haugoni kupomera experience yako. Because you have not only the midnight cry light, but you have a present day, I'm going to call it message or truth or light. Nekuti haungorina midnight cry chete, asi utorine chokwadi chanhasi chitoripo, chezuva nezuva chiripo. So the combination of those two lights strips all your excuses away. Saka muzanganiswa wezviedza zviviri izvi unobva wabvisa ma-excuses ako ese awinawo. So it is a decision that we make. Saka isarudzo yatinoita. Then the second question is, mubvunzo wechipiri unoti, once we realize it, tazviona izvi, is it then too late? tinenge tanonoka here? And I think we've said yes. Ndafunga kuti tati hongu. You stand still and you get into darkness, ukapinda murima, muchiedza, murima, sorry. You're done for. Zvapera. Done for means lost. Zvapera zvinoreva kuti warasika. If someone can give just the chapter, the chapter title from early writings that talks about this similar experience. Pana title here early writings inotaura neexperience yakafanana naiyi. What is it? One Testimonies page. Oh, it's not early writings, okay. Yeah, 58. It's the same story. Oh, okay. Yeah, One Testimonies, page 58. Is this the title? Testimonies, 1 page 58. So in early writings, my first vision. There's a chapter called My First Vision. Early writings, kune chapter inonzi My First Vision. Vision yangu yokutanga. Where she says there were people, some of God's people that got into darkness and were never seen again. Panotaura nezvevamwe vevanhu vaMwari vakapinda murima vasina kuzomboonekwa zvakare. So I think that's a fair reading of that Sandofunga kuti story. kuverengawo kuri fair kwenyaya iyoyi. I don't want this to happen to me, says the questioner. Handidi kuti zviitikewo kwandiri izvi. Ndo zvataura munhu ari kufunda. Can you advise? Ndipeiwo advice. What advice can we offer? Advice yatinomupa ndeipi? Sorry? You have to keep up with the light. Fambirana nechiedza. Yeah? It's going to be continued. Because the light's going to be continuous and you have to just keep up with Chiedza it. chinoramba chichingokontinya, unofanira kutofambirana nacho. And it takes effort to do that. Ende zvinotoda effort kuti uzviite. And remember that this light is traveling at its own pace. Chiedza chiri kufamba nepesi yacho chega. It leads us, we don't lead the light. Icho ndicho chinotitungamirira. Isu hatitungamiriri chiedza.
So it's a pretty grim reality. Saka hii reality iri pachena. To me, the hope is that the questioner says, I don't want this to happen to me, in Kwandiri which case it's unlikely that you're in this situation. tariro kumunhu abvunza ndeyekuti I hope hazviitiki kwandiri, zvoreva kuti anogona kunge asiri musituation iyoyo. Also, it seems very clear that Jesus does all he can for you. In other words, it's hard for you to be in the darkness. To be in the darkness is very willful decision making because he's doing all he can to keep you in the light. I think that's important to bring out. That's the kind of God we serve. That takes like effort. You've got to make an effort as well. Okay, so there was some internal discussion which was useful, but I'm not going to Pane kutaura kuri put it internal into the kwakuri Zoom. useful. I want to move on to another question. Taakufambira mberi kuenda kune mumwe mubvunzo. This is for Catherine. Uyu ndewa Catherine. I apologize. They should have just sent you the message. I don't know why they didn't. Fanongo kutumira handizotisera sina. They should have sent her the message directly, but they sent them to me. Vatumira inini. So Catherine mentioned Michael Moore. Catherine ataura nezva Michael Moore. It's Michael, yeah. And the questioner says this. Avunza ati. Catherine pointed out the difference between Moore's message and our message. Catherine ataura musiyano uri pakati pamessage yaMichael Moore nemessage yedu. And she said it's about geography. Akati iye ine maererano nezvegeography. And the questioner says, I'm not sure why she said that. Avunza ati handinatsoziva kuti sei ataura achidaro. So there's a comparison between Moore and us. Saka pane fananidzo iri pakati paMichael Moore nesu. And Catherine said that it's about geography. Catherine ati ndeye geography. The person doesn't understand that. Munhu uyu haana kuzvinzwisisa. They then go on to say that they do understand the following. Abva ati asi iye anonzwisisa zvinotevera. I understand we hold to requirements that they don't. Ndinonzwisisa kuti tinobatirira ma-requirements ayo vasingabatiriri kwaari. They meaning Moore. Vachireva Michael Moore. Which are the reforms and the vows. Anova ma-reforms zvakare ma-vows. But I'm thinking that the geography ultimately is the same. Asi ndiri kufunga kuti geography medzisiro yazvo yakangofanana. Moore presents a utopia on earth, and so do we. Moore anotitaurira utopia iri pano pasi, isu tinotaurawo utopia iri pano pasi. Because we know that heaven is going to be on earth. Nekuti tinoziva kuti denga richange riri pano pasi. So it's the same geography. Saka geography yakafanana. So what point is Catherine making? Catherine, pfungwa yari kuda kuburisa ndeipi? Where the government is. So Catherine says it's where the government is located. Catherine ariti ndo kune hurumende yacho. More with proposing if the government and government. So Moore presents a model that has earthly or human government. Michael Moore anopresenta model ine hurumende yepano kana kuti yevanhu. And our model have God in charge. And our model has God in charge running the government. Model yedu ina Mwari vari in charge vachirana hurumende yacho. So I'm going to try to respond on the person's behalf. Ndichazama kuresponda pabehalf yemunhu uyu. You said the difference is politics. Wati iwe musiyano I politics. Now,
But before you said the difference is geography. asi wamboti musiyano igeography. God is in heaven. God is in heaven. So she says God is in heaven. Iye ari kuti Mwari vari kudenga. I'm going to represent the questioner in the temple. Ndichamirira mubvunzi uyu. Vari mutemberi here? Where's the government housed? Hurumende yacho iri imba yacho iri kupi? You don't know? Hauzivi. Someone knows? Pana Where's the anoziva here? government housed in heaven? Kudenga ikoko hurumende yacho inenge iri papi? Inenge iri pai? Can I just say the temple or the sanctuary? Tongoti here sanctuary kana kuti temberi. What happens to the sanctuary or the temple? Chii chinoitika kusanctuary kana kutemple iyi? At the end of the 1,000 years, it comes down to earth. Panopera makore 1000 inodzika pano pasi. So whoever's running the government's here on earth. Saka ari kurana hurumende iyoyo, hurumende inenge yadzika pano pasi. After 1,000 years. Sorry? After 1,000 Did I say that? I think after 1,000 years, the Makore government. 1000 apera hurumende. So you haven't answered this question. Saka unopindura mubvunzo wemunhu uyu. So Catherine still disagrees with you, but she hasn't explained it yet. Catherine munhu achiri kukudisagree newe asi haasati atsanangura. Anyone? Pana anoda here kutsanangura? It's got to do with having a relationship with God. Zvine chekuita nekuva neukama So I'm going to naMwari. answer. Well, I'm not even going to get that translated. Having a relationship with God has got nothing to do with geography. Kuve neukama naMwari hakunei You said- negeography. Geography is different. And this person says, hold on, they're What is- both on earth. Geography dzakasiyana, munhu akati amira dziri pano pasi dzese. Emma. Emma, So, anyone else? I know. So, I mean, first, the government is in heaven before the 1,000 years. Isn't it we're going to heaven, then come back after the 1,000 years? So, everybody's giving dodgy answers here. vanhu vese vari kupa maansa ari dodgy. Not doggy, wrong answers. Maansa ari wrong. Wrong, in the definition of wrong is the ones that I don't like. Kandi kuti wrong ndikuti handisingafariri. So, I'm going to give them another opportunity. Ndichavapa mumwe mukana. You don't see a flaw in his argument, Hamuoni her argument, their argument. flaw muargument yemunhu uyu here? You're right. Their argument is that Michael Moore presents a utopia on Earth. Not worried about utopia, we're worried about geography, location. Of the message or whatever you want to call it is on Earth. Yes, And Moore's is on Earth, and so is ours. And Catherine says, yeah, you got a point. What about You're going to translate that? Munhu ari kuti zviri kutaurwa naMoore kuti zviri pano pasi. Catherine ari kuti une point. Chedu model iri pano pasi. Okay. Here. I don't know if it's the same thing. It might be another dodgy argument. Is that if the Earth is replaced, does it still remain the same thing that it was before? If it's a new Kana thing? chikari. Okay, so we've got a response now Taane that says response the Earth is going to get replaced, yekuti therefore it's not the same Earth. nyika ichashandurwa saka ine isiriyo nyika yataiziva. I was going to say is that time, because we're talking about now. About geography, not time. Right now, the geography is- Taane geography. We're not in heaven now. Hatisi No. kudenga izvezvi. And there's no utopia on Earth now. So they're both in the future.
True. hapana Ethiopia panopa Okay, so we've got Zvese zviri something that we kufita. can hold on to now. Saka tane So chinhu chatogona we've been kushanda deceived by nacho. this questioner. Tarasiswa nemunhu avhunza uyu. Because they know as well as we do Nekuti vanongoziva sekuziva kwatinoita. the geography that More preaches Geography iyo inotaurwa naMore is this earth, i-earth and the ino. geography that we teach Geography yatinodzidzisa isusu is a different earth. i-earth yakasiyana. And the fact that the coordinates in space are at the same point or the same place is irrelevant. Nyaya yekuti macoordinates acho muspace ari pasame point haina kana basa. Let me see if I can find a verse for that. Ndinotogona kuona vhesi here. Yeah, Revelation chapter 21. Zvakazarurwa 21. It says what? Inotaura ichiti kudii? Without looking. Tisina kutarisa. I saw a new heaven and a new earth. For the Ndakaona first heaven and the first earth were passed away. denga idzva nenyika Not itsva. Denga rekutanga nenyika yekutanga zvakanga zvapfuura. It's not the same geography at all. Haisi geography yakafanana zvachose. Oh, you quoted that verse? I didn't hear you. Yeah, I agreed with that. Yeah. It's dodgy when you say. Okay, so we've answered the question. Tapindura mubvunzo. It was a trick question. Wanga uri mubvunzo wetrick. Because I say that in a sensible way, that we have to be careful about what these models are teaching. Ndotaura zviri sensible kuti tinofanira kunge tiri careful kuti mamodels ari kutidzidzisa chii. What, if you remember, Catherine spoke about politics. Kamuchirangarira Catherine akataura nezvepolitics. And when I said, oh, you can't do that because it's politics and not geography. Pandakati haugoni kuita izvozvo nekuti ipolitics haisi igeography haisi politics. She didn't do what Emma did. Haana kuita zvaitwa naEmma. Which is to object. Kuramba. We'll go with Daniel 2. Toenda kuna Daniel 2. What's the framework of Daniel 2? Framework yaDaniel 2 ndeipi? Catherine, is it geography or politics? Geography kana kuti politics. Politics. It says the kingdoms of Inoti the kingdoms of this world are going to be, what's going to happen to them? So the So kingdoms of this world are going to be replaced by the kingdom of God. Umambo hwepasi huchareplacwa neumambo hwaMwari. Because built into the model of Daniel 2 Nekuti zvakavakirirwa mumodel yaDaniel 2 is the idea that when those governments get replaced, ifungwa yekuti kana hurumende idzi dzakureplacwa, the human government to God's government, kubva kune hurumende yevanhu takuenda kuhurumende yaMwari. it goes from, if we call it the old world or this earth, to the new world, the new earth. Zvinobva pa-old world kuenda pa-new world. Yes, from the old earth to the new earth. So the idea of connecting politics with geography is a correct model. Saka pfungwa yekuconnecta politics negeography. So I hope between us we've been able to answer this question.
ndoimba kuti pakati pedu tagona kupindura mubvunzo And iyoyu. Emma gave a good answer, and I said it was a bad one, and I was wrong. Emma atipa mhinduro yakanaka ndandati haisina kunaka. Okay, so that's all of our questions, and we've run out of time. Ndo mibvunzo yedu yese taperiwa And I want to nenguva. thank everybody for joining us. Ndoda kutenda munhu wese nekutijoina. And as we, if I can put it this way, increasingly have face-to-face meetings, Patinoramba tichiva nema-meetings face to face. I really want to try to encourage people to attend if possible. Ndoda kuencourage vanhu kuti vauye vaattend kana zvaibvira. We've had 5 formal meetings this weekend here. Tava nema-formal meetings mashanu kunoku. And we've had at least 5 informal meetings off screen. Tikava ne5 ma-informal meetings tisiri pascreen. And I think most people enjoyed those ones more than these ones. Ndofunga kuti vanhu vakawanda vakaenjoya iwayo than aya tinawo pano. I want to thank you, everybody, for attending. I want to thank the ministry for facilitating this. Ndoda kutenda munhu wese nekuatenda ndigotendawo zvakare ministry nekufacilitata zvinhu izvi. Let's close with prayer. Ngatifarei nemunamato. Holy God, we want to thank you Mwari vatsvene tinokutendai for your grace and mercy in choosing us. nenyasha dzenyu netsitsi dzenyu mukutisarudza. As we discuss over and over again the light of the midnight cry, Patinoramba tichidhiskasa zvakavirikidzwa the chiedza progressive chemidnight nature cry. of truth and its unfolding, Kufambira mberi kwechokwadi uye kuzaruka kwachinenge we chichiita. realize that there is no reason for anybody to be lost. Tinoona kuti hakuna mhaka yekuti pave neanofanira kurashika. May each of us renew our vows with you today. Dei umwe neumwe wedu ainga renewa May we mavhawasi edu recommit ourselves to you kuzara today. dei tainga zvikomita patsva kwamuri muzuva And may our ranhasi. faith after this camp meeting be stronger. Dei kutenda kwedu tapfuura kemiting ino kwainga Because of simba. the truths that we have discussed Nekuda kwechokwadi and the joy that chataurirana we've had in coming together. nemufaro wataatinawo mukukumbana We ask that pamwe you would chete. bless us Toona and kukumbira accept kuti our thankful mugotikomborera praise. nekugamuchirawo kutenda kwedu In Jesus' name, amen. nerumbi